Vandarwara kumba, ndarwara nesiki. Baba vaishanda kubasa kwavaishanda kwaidriver motikari vaidrive. Ndobva ivo ndobva ndobvaenda ndaenda kuchipatara ndinopuwa majekiseni ndabaiwa. Ndakamutumba medu muno handisida kuona chinhu chinonzi chinyowani. Ngatitenge zvinhu zvedu tese tiri pamwe chete. Ndokubva ndaona kumba kwatengwa firiji iriko. Ndobva kwatengwa solar 550 watts. Ndobva kwatengwa bhatiri. Ndiri muroad ndobva vafona ndakanzi ndakatenga firiji kuno. Ndakati mari makaiwana kupi? Zvakanzi mari ndakakwereta. Kusikane neni. Chigara ipapo ndaingoneta nokurapwa masiki nababa avo. Handigari zvakanaka nemuri munhu. Handane nguva ndisingazive murume mumba 2 years. Mai guru mukoma wavo. Ndibva taura kuti nyaya iyi nabamburu. Nyaya yakarongwa kare. Bamuninda ngokuzi chinhu chokwadi. Nyaya yakarongwa kare. Iyo ndongosecha kwachidii? Chongochiziva. Ndati ndopa ndabva ndanyora ma-message mufora pafoni so. Ndohanzi nababa kana zvanetsa iwe waibva pastand ipapo. Pastand ipapo vanoti Brenda apati iwewe. Ibva ipapo iwewe nevana vako. Ubva ipapo. Ndapinda mumba ndagumbuka manje ndati nai my life ndingezotorani baba. Zvakanzi kana vadaro vakanganisa. Vakandati inzwa wachiri kutotaura baba. Ndoba ndati right kambani pamba pana baba sipangu. Ini ndakutora zvinonzi zvani zvangu. Vanga ne phone yangu vaishandisa touch so. Yangu kasala izvi. Neyavo futi. Ndatora phone yangu ndapwanya. Ndabata phone yavo. Ndoba ndaipwanya. Ndoba ndatora ma speaker 2. Ndoba ndapwanya. Ndabata ka TV. Ndoba zvanzi zo nemwana dedi musadaro. Ndokubva ndasiya. Nje kuno vanhu vari kuinclude vari mukati menyaya ipi iyoyo. Baba wake uitezvara uyu arimo mukati menyaya kuramba kwake. Baba mukuru wake arimo mukati mekuyamba konyiko uyu kuti achadiwa. But pavamuramba pari wrong nepekuti havaifana kumuramba nomurambiro uyu. Chikonzero vakatora mari 7,000. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. Taura dia. Unaita uchitaurisa bhozeri unyatsonzwa. Pamusoro imamo. Dombo teerera. Inini ndakarorwa 2017. Ndakarorwa 2017. Funga takashanda. Sekuru yao. Tauraza. Ndakarorwa 2017. 2017. Ndakashanda nekumangu munda. Gore rekutanga takashanda takatenga mombe 1 yainzi Captain. Gore rechipiri takashanda takatenga mombe yainzi India. Takaitenga kuna baba nengoro. Tova baba vanga vakarora mukadzi wanga vakarora akanetsana naye akatizade mari yefodya. Tatenga zvinhu zvezviya baba vaya vakabva takafambidzana nemukadzi youyo. Mukadzi youyo achinetsa kumba tisina rugare. Baba andobva inini ndobva ndaenda ndiriwa kumba nemakripi efodya. Ndobva ndaenda kumba. Vakasara kumba vachitengesa mombe dzanga ndatenga dzedzi. Funga mombe 1 yakafa. Mombe takatenga kuna baba. Vakasara vakatengesa ndaenda kumba. Ndobva ndasonzi namama namunase kudzokera kumba zvinowanika. Ndadzokera kumba. Ndobva ndagara. Ndobva ndarwara kumba. Ndarwara nesiki. Baba vaishanda kubasa kwavaishanda kwaidriver motikari vaidrive. Ndobva ivo ndobva ndaenda kuchipatara ndinopuwa majekiseni ndabaiwa. Tabaiwa paya vakabva kuda ndobva kubasa. Mama vakabva vauya mumba. Ndobva vasvika ndobva vati kwewewe uri kuonda chini? Ati mama ndiri kurwara. Zvandiri kurwara nei? Ndati zvimwe zvacho mama handikwanisi kukutsanangurirai asi ndiri kurwara.
ndotanga kundituka chikanzi iwewe wakagarira chipana pakati amai ndagarira nemwana wangu ndakagarira mwana wangu nemurume ndowandakagarira chikanzi panapa ndonati ndana kuti tangana vangauya mukicheni ndona kuti mama vakutaura kwavakuita ndiri kurwara nditize mumba kana mubedroom ndofana ndakatize ndakaenda mumba mubedroom ana kubuda panze kuenda kumba kwavo mama haana kubuda kuenda kumba kwavo mama vakatenga mubedroom anga ndakarara ndobva ndisvipira matekumeso ndobva nditi wakagara panapa uri mukono funga takagara pamba apa ndina kuenda kumba kwedu ndobva ndangoshingira kugara ndakashinga kugara baba vanhu vazoti kuti tigarisane patinogara pano patari mafoja ari mafoja patinotenga stand tautenga stand yaiya tangurovha ti nini mainini ndine stand ndinayo kugrinora kana kuda ini stand chindipai mari banguru vakandigaririra chibva kucbz unotora mari bva ndipinza mukari mukruza saka ndavapa mari 2000 saka banguru vakazoti mukadzi wangu aramba zvokuti nditengese stand takaitenga 80,000 saka zviita kuti ndikutekeseni 5,000 ndobva vatipa mari yeye mukadzi wangu ndobva kumabvuku kune mastenzi ari kutengeswa kana kuda mastenzi endai kumabvuku enda kumabvuku kudoratenga stand yedu ndobva tavaka stand yeye tagara kugara kwangu mari kwangu anorova murume uyu haagutsikane neni chigara ipapo ndaingoneta nokurapwa masiki nababa avo vachingobuda ini chingoti mama vati titi zvichapera mwanangu ndozvinoita varume zvichapera mwanangu ndozvinoita varume ndobva ndashingira kugara saka tatenga stand yedu yeye baba ndovaya kumba nasikagare navo vaigara kubhuru ndokwavanogara ikoko havagari kumba ndobva nditida kutengesa stand da kutenga mota inini handina kuramba ndakati hapana chakaipi kuti mutengese stand but nishungu dzangu ndaisada mota saka ini ndakazotora mari yeye stand ndaitengesa 9,000 ndobva ndatona kuti panapa kugara handigari zvakanaka nemurume handane nguva ishe ndisingazive murume mumba 2 years murume aingoya mumba akasvika mumba anongofona kuti ndauya udza vana vangu vandishunguri handina nguva yekuku naye murume wakasvika mumba anopinda mumba nehembe dzake handinane 2 years mambo ndisingazive murume achiti akauya haagari neni vanogara kumvuru wanogara kwacho anogara nemukadzi vakaita tsaona kumvuru vakaita tsaona ndakati zviite kuti ndiyozokuona koko murume wangu havabvuma kuti ndiende kubasa kwavo asi vabi avo vanovumaenda kubasa kuna marume wangu ini ndipanogara murume wangu panoisa musoro panoshanda handipazivi pakati kana kuda kundiona kuti ndaita tsaona ndinotoperera mumvuri tosangana kudzokera kumba ndakati saka iyoyo chiuya kumba ndimbokuona ndichipura ndichikutsava vakati handikwanise kuya ikoko ndichauya nyaya yekuti pakaita accident vane mukadzi wavo wakanodzama vakutumusha ndobva ndati havana chakaipa saka pakabva kumvuri vakabva vati nini tiri kupfurira kuna amai vangu kumasvingo kumasvingo kuye ndokwakaendeswa girlfriend ravo akanotorwa nasisi vacho kumasvingo kumasvingo kuye ndokwakaendeswa girlfriend ravo kumasvingo ndikati kuengani paipai takaita kuti kunoona mama ese kumasvingo kuwapa nei machinja kuti nini achaenda kumasvingo kunoona mama nenyaya yekuti mukadzi wavo wakaita accident navo angatowana sisi vavo akanomusiya kumasvingo ndobva ndagara hangu saka ndakatoona kuti mama kuti ndanoita nekushingirira murume handizive murume uyu hana rudo neni anorova ndatoona kuti pakatengwa motikari inini handigari mota nevana mambo ndinogara mumba tine vana 2 ndakatora mari noita 7,000 pa7,000 ndakavasira 2,000 7,000 iyi ndakatenga stand ndakavasira 2,000 ndonaya ndakavasira kumusha kuti handine mari yedu yatikapa banguru yechimbadzwa chinodzoko yawanda kwakune 1,400 ndakati 1,400 kuna banguru ye2,000 yandakavasira anaona pakutangira ndatora mari yekuti ndona kugara nevana iyo nyaya uri kuita sure mambo amusori papoko chokwadi takatorana nemukadzi uyu 2017 sekutaura kwaari kuita ubva tari barara tenga mombe sekutaura kwaaita chokwadi asi ndatatenga mombe yeye mukadzi uyu
ndikubva kusendina ndikuenda kwaRari. Mukadzi ndopa akandifonera inini achiti ndanetsana namai vako ndaenda kubva kwedu. Ndokubva ndaenda kwaRari. Ndadzoka ndakabva ndatevera kumba. Ndobva ndasvika ndanoudza nababa. Baba mudzimai wangu ari kuti anetsana namai. Inanzikuzana vevadi evanetsana nawe yakatongwa. Takadzokera kumba. Tadzokera kumba ndobva tagara 2021. Ndobva tanetsana. Ndobva tarovana zvechokwadi. Takarovana naadzimai 2021 uyoyo. Tarovana naadzimai, adzimai vataka kurwara. Ndaendesa kuchipatara dzamarama vazita mwana gawe kuno. Mwana aenda kumba kuna amai. Vaendeswa kuma X-ray chiro dzamuna nambotyoka pachakaitira. Vakabva vazoenda vanoko vakaenda ndikasvika ndovanodzurwa. Vadzurwa munhu vaita mushinde vadzuka kupi kumba. Ndobva tasvika pana wedestini apa. Tashanda namukoma. Ndobva tatomba mari titenga stand. Ndobva tatenga stand yedu. Tatenga stand yedu isusu. Ndokubva ava ndiri kubasa. Ndaenda kubasa. Ndasanda kusanite. Vandifonera vakanzi makuwa ndanzwa kunoku akauma murume wangu ndatomira ndati makuwa yamanzwa inini. Vakanzi zvo ndanzwa vanhu vakatitengesera mastendi vaya vachitaura kuti zvo toda kutengeswa futi mastendi aya. Ndimwari atopindira. Iwe ngatichitengese stendi ipi? Stendi iyoyo. Ndobva tatengesa stendi. Tatengesa stendi. Mari isina ndatora 9,000 ndina ndaomba shuwa mukadzi. Mari iyi titsvaga zvamuri kuda. Totsvaga imwe stendi tinotenga. Kana kuti mutsvaga business ramunoti tiite. Kana kuti muda kutenga mota tsvagai zvamuri kuda. Mufoni make mune mapiki emba arimo imomo. Zvakanzi ndikuda imba yakadai so ndaenda kumusha. Ndokuda kuti tiende murume wangu. Taenda kumusha novanhu vakaimba yakadai so. Ndobva watitengera motikari ndotsvaka tatsvuka kangu vapi pamba. Ndakati hapana chakaipa. Musi watatengesa kungi kana kwa madeni yestand. Takatotsvaga motikari. Ndikati motikari ndawana yeni V200. Awigoni imanual. Ndikatotsvaga auto. Ndio unokwanisa kudrive. Vakanzi alright hapana chakashata. Ndikati ndakwenda kumasvingo. Ndobva ndaenda kumasvingo. Ndaenda kumasvingo kokuyo akatondipa $150. Ndobva atipa mari ndanga ndaenda kubva kubasa ndaenda mari ita $400. Ndobva atokandira vanhu ndada kuti tivakise kumba $100. Ndobva ndipa $150. $100 akati unoenda unopa mama. $50, $30 ndeye transport, $20 ndo yako. Pandakapedzisira kunetsana nemukadzi wangu uyu. Ndakapedza kunetsana naye muna February. Iri nyaya yekuti ndakamutumba medu muno handisida kuona chinhu chinyowani. Ngatitenge zvinhu zvedu tese tiri pamwe chete. Mukadzi ndaimona akatenga hembe nyowani. Ndomubvunza kuti hembe dzawadziwana kupi. Aitira kuti ndatumirwa mari nemukoma wangu. Ndati ega ndifonere mukoma wako wachena yeyo. Avanzi kunopasa imba yemukoma wangu. Ndio unopasa. Ndobva ndanyarara. Mukadzi ndiri kubasa inini. Ndinoenda kumba after 2 weeks. Ndoita 3 days 4 days ndiri kumba ndodzokera kubasa. Mukadzi ndaitomunze kuti chena ndomuti wangu sei waswera sei vana vaswera sei. Mukadzi ndakadzokera kudzokera kumba. Ndokubva ndaona kumba kwatengwa fridge iriko. Ndobva kwatengwa solar 550 watts. Ndobva kwatengwa battery. Ndiri muroad ndobva vafona ndakanzi ndakatenga fridge kuno. Ndakati mari makaiwana kupi? Zvakanzi mari ndakakwereta. Ko imini adzimai munokwereta mari zvandisingazivei sei inini murume wenyu. Zvakanzi bvunza amai nababa. Ndobva ndafonera baba. Baba ndochimiro chiri kuno. Vana baba mukumbogara sei kumba kwenyu ikoko? Kugara apa chiri mbundimbo chiri kunetsa ini. Nokuti kumba ndinoenda after 2 weeks. Handachindi kunetsera mukadzi ndosvika ndomupa mari. Ndichidzokera kubasa kwani? Basa kwangu. Zvakanzi baba uri magariro ako uri kuita nemafambiro ako uri kuita. Ikoko. Saka mukadzi atanga zvinoizvona ndai baba. Ko inini makaona mukadzi ambuya vangu atengawo mombe. Yamudanga. Munonzwawo sei? Zvakanzi kwandisi imombe kayautaurai. Saka manje $400 ndiani? Ndakanzi akakwereta kuna ambuya kupa. Ndokakwereta. Saka ukuti mwana wangu ari kuita sei? Ndanoti kubvunza uchiti baba. Ndakabva ndanopinda mumba. Ndichinopinda mumba ndobva ndasvika ndichitotaura pafoni song. Ndanzi nababa kana zvanetsa iwe waibva pastand ipapo. Pastand ipapo vanoti blender apati iwewe.
ibva ipapo iwewe nevana vako ubva ipapo ndapinda mumba ndagumuka manje ndati nai mailai ndinzwetorani baba zvakanzi kana vadaro vakanganisa vakandati inzwa vachiri kutotaura baba ndoba ndati right kambanzi pamba pana baba sipangu ini ndakutora zvinonzi zvani zvangu vanga nefoni yangu vaishandisa itachiso yangu kasala izvi neyavo futi ndatora foni yangu ndandapwanya ndabata foni yavo ndoba ndaipwanya ndoba ndatora maspika 2 ndoba ndaapwanya ndabata ka TV ndoba zvanzi zvo nemwana dedi musadaro ndokubva ndasiya ndobatarara mukadzi akudoregera baba sorry ndara ora zvinowanika imhepo dzinofamba amai ndati zvinhu zvivana bazimama handinoda kuzoona pamba pangu ngazvibude pamba pangu sola iyi nefiriji nemabhatiri ngazvibve kwazomuka kunze konze kwachena atagadzirisa ndati sorry zvako mukadzi wangu ndati amai mhepo dzinongofamba ndobva ndadzokera kubasa akapedza 2 weeks ndobva ndauya nemari ndobva ndasvika ndati mudzimai mari yako indotenga foni yako iye indotenga maspika ako aya tenga zvinhu zvako zvezvo zvakadii zvakapwanya mukadzi ndibva adzorera saka dambudziko parauya mambo ndepekuti tatengesa chinhu chedu tine urongwa hwedu mukadzi ndobva azosiya 2000 ndebva aloda property yese property yakasiya taitotaura tiri mumba achitoti iyi property ai murume inonyadzisa kuti ndinaye kumusha gatirasei takati aiwa pana chakaipa madzimai ndokubva iwo wazosiya mari kumurora wangu ndobva vaenda kudaro ndokubva ndabva kumasvingo ndobva ndauya kukumba kubindura pana Tezvara ndasvika pana Tezvara inii ndasvika Tezvara vasipo ndandaona tsano wangu ndati tsano na baba varipo here namama zvakanzi baba namama avapo vaenda pachechi apo ndati awara tabva chakaipa ndasumudza motikari ndati zvapanzi vari padhuze ndikashedzera tsano yayo namainini tiende kupi ikoko ndivatichedza tsano ndobva vachimhanya tsano vasvika ndati baba zvemataura mimi kuti ana baba ari kukoko ngatichiendai tese tokunoza kudzoka vanya tsano panzvo ndasiya ndarongerwa baba imbomirai mara ndivatamira payapa baba ndibva vamhanya kwavakaenda kwavakaenda vasvika vanopedza nguva ariko vadzoka baba tsano wangu apa zvakanzi hazvichaita kuti ndikuna amai nababa togona kupesana navo ndati saka toita sei varanodzoka mai manje ndati alright ngatichienda isusu kupolisi mubhindura ndebva taenda tichatora kuti munhu ari papi ndebva tasvika ndotsvaka nokuekoneti ndebva vanzi munhu ari akushandisa bhusta rinonzi mwangaloji ndobva taenda tarwa mota taendako kuyoku anatsano mai vasara ndebva tanoshaya munhu ndebva tadzoka futi inini nemuzukuru wangu kwana baba vari kupi akanzi havasati vadzoka ndobva ndatanga kuchema ndiri mumba momuyomu ndiri mumba momuyomu ndobva vanzi natsano vari padhuze rega tinoashedza ndobva ndatoona kuti baba vatsano vangu ava vakutoziva pane vanhu ndobva tadzokera kuharare mama tadzokera kuharare ndobva tasvikawo kuyo kuti mwana wangu andinaye mukomana ndobva ataura akati zo baba vanhu vakatakura midziyo ndi baba mukuru nemotikari yavo ndobva pamba tine roja ranga riripo pamba ndobva ndabvunza roja kasi motikari chienda katoiona nadhiraivha wacho tinotokaziva ndobva tarova motikari taenda kambuzumu zvakanzi munhu akatakura zvinhu ndouyu ndobva tasvika papayapa takati ashamani hanzi ndowatakura zvinhu anzi achokwadi ndiratakura zvinhu ndakaenda nazvo kubhindura ndokwa ndakaenda nazvo zvakatambirwa naTezvara vako ndovakati patambira zvinhu ndati hapana chakaipa baba ndobva ndavafonera foni pandakavafonera baba vakabva vatanga kuti unonditsvaga nemapurisa sei ndozvandisingade izvozvo ndakati baba kukanganisika kunowanika kutadza kunowanika pamunhu saka toita sei kuti tinzwe inyazi kuziva kuti mukadzi wako ari kupi handizvizivo zvokunitaurira izvozvo plus ene zvemazano ndiri bhisi ati vakanzi saka ndisamungasununguke rini apo yange risandi vanzi ndosununguka musi wechina ndope ndichakuudza kuti wozouya kupi kwandiri alright ndobva tagara apa taita kunasiseveka tabva kunasiseveka zvakanzi atitonguratidze pachi pane vanhu mapurisa ndinawo takuti handimba kwababa kuti nomba kwababa seiko imimi maiguru akutaura kuti baba ndokatambira zvinhu pamba pakasiwa zvinhu ndokupaziva saka toende kumba unotsvageva handi pane pane vanhu
akanzi iwe upudzire zvaoda kutaura izvozvo zvakunzi isu tinoshandisa mutemo wedu tinoshandisa. Ndakati hapana chakaipa. Ndobva taenda kumba ndovasvika ndovabvunza akanzi ko baba aripo here. Baba vashawanika vasikuwanika pamusuwo vashaika ava vachidzima foni. Baba foni yavo vachaita ikubatidzwa ma-on and off. Ndobva tadzokera kwarari. Mai guru mukoma wavo ndibva taura kuti nyaya iyi nabamukuru nyaya yakarongwa kare bamuninda wangu kuzvichonzi chokwadi nyaya yakarongwa kare iwo ndongosise kwechidii chongochiziva. Ndati ndobva ndabva ndanyora mameseji mufoni akati amai nababa makaita basa nebasa ramakabata mungati zvichokwadi inini ndiri kukutsvagai kuti ndikuudze nyaya yangu ini muri kuti muri bhizi. Baba vakabva vazofonera ndazofonera ava zvakanzi vana venyu vari kunetsa vatoti kuda adhidhi wedu. Ndati saka inini ndikaita sei vana vachiti uyai vakanzi ndichakuudza ndakatenga stand yangu. Ndati stand yenyu saka mukuti tiita sei zvanzi takatenga stand yedu. Ndati pakanaka kamadzimai ko chii chakaitika zvanzi mudziyo yakatambirwa nababa zvichokwadi ndokatambira chii mudziyo. Ndati imwana ndakavafonera baba vakaramba vakati handizvo ndikudii zvandiri kuziva. Zvakanzi ndichakuudza naadzimai. Ndati alright hapana chakaipa. Ndibva ndapinza foni pana baba. Ndapinza foni pana baba nababa uri kufamba uchindituka stereki umundipfekenura. Ndati baba ko ndakutukai kuti kudii. Handachi ndakakutukai ini chindakataura kuti izvo Mwari ngaakukomborere ngodzero mazuva kurarama pano panyika ndo zvandakataura. Zvakanzi izvo alright nhasi ndiri pamba pangu ndakanga kuti uda kundipunza iwe saka uya undipunza dombo wako ndiani. Ndati dombo wangu ndisekuru kababa chiedza ava vakagara pasaidhi apa. Zvakanzi rati uya nadombo wako. Ndati kana uchinge matina dombo ndinokupunzai toya newe mutemo futi here babi ipapo. Zvakanzi ndati uyai ndibva ndafonera asekuru. Ndati asekuru zvanzi nababa tiuye kupi kumba. Vakanzi alright ndika ndivafonerewo asekuru ndobva vafonera atezvara vangu. Vafonera atezvara vangu zvakanzi uyai tiripo. Ndobva ndakwira ndobva ndanoti mubhindura ndati asekuru ndakusvika. Zvanzi nditoripo muzukuru uya. Ndobva ndahaya motikari ndobva ndasvika ndasekuru ndasvika kanzi nditoripo pamba chifamba tisangane pamba. Ndobva ndasvika ndosangana pamba paya. Ndobva ndavapa asekuru foni kanzi foni yangu haisina moto. Ndobva vafona amungwariri mukomana adi asvika. Zvakanzi alright tazvinzwa tiri pano padhuze panapa tiri kuuya. Ndobva tagara takasvika kuma11 kasikakanganisi. Ndobva tagara ndobva vafona ndasekuru ndauzoda kutwa kunzwa kwakachena twasike kudii kudzokera. Ndobva vafona futi vanzi ndiri padhuze ndambenge ndambotendera ndiri kudzoka. Takazosvika unofunga kuma2 ndati asekuru vafonere vakanga vasadaire foni yaasekuru. Ndakati ina asekuru ndakubuda ndakuenda. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda kudaro ndobva ndakabva ndazopinzirwa foni nemupurisa kunonga. Ndo nyaya yangu mama. Sekuru unoziva sei pamusoro pevana? Wakati wana wodi mashuno ko sotangira kuti vakamitsane yakumba yote ndio tutenzenya yao pakumutira ndaro akabudzuka kumba vakagadzirisa nyaya yao vadzokera kuti kagara kuya anoti aindurwa akona kuti muzukuru kuzota imba shinga imba akabudza akauya temzu muzukuru inzo kugara kuti muzukuru imba muzukuru shingirira akadzokera ndobagara achimbuja muzukuru komana arikubaza muzukuru makadise kuti andira muzukuru kuba kuti sei makuraiti ko muri sei muri tikuziraita kwa ichana fora muzukuru komana ora itoda kubvunza iwe iye arikugara kuti mukadzi yezvino iwe ndiwe dombo kai chokwadi zvataurawo wazvinzwa nozvataurawo zviri right here vaviri zvavari kutaura zvisi right. Uya ataura kuti ndakanga tawira kuti tinotsvaga stand wazvinzwisisa right, but uya anzi ari kumasvingo uya akasimuka akaita sei akatakura zvinhu akaenda akasiya mupama mune 9000 akabvisa 2000 akatakura 7000 wanzwa zvaataura right. Mubvunzo kremu yati kudiwe right. Ndisati ndaenda kurefi da kuti undipindure iwe murume uri kumuda here
ndati uri kumuda here? Pindura mubvunzo. Kwete ndakandichimuda kwandira kupindwa chibhende. Uri kumuda here? Ndati pindura mubvunzo. Uri kumuda here? Hauchamuda? Murambe. Murambe kana usingamudi usha. Upe shereni. Gara zvako? Ndoda kubvunza iwe waramba murume. Une imwe nguva here yaukati iwewo zvanga achitaura kuti wakanopiwa mari naambuya wakakubatsira kuti utenge stove, utenge firiji nemasora? Joshua mari ndoda kungoti uti kweyemeni chete chokwadi. Right. Wakazomuudza iwe ndakapiwa mari? Ndakatovaudza vakataura nemunhu wacho. Right, good. Wanga wapiwa kudhara kubva wazomuudza ndakapiwa mari. Right. Uri kugara kupi? Kwamusiwa. Uye ari kuziva kuti uri kugara kupi? Haatozivi. Haatoziva ishe neyekuti ndinotya murume wangu. No, wauya kudare ndokunopedza zvese. Unotya ezvezvi utaura kuti ugara kwamusiwa. Right. Iwe wakabuda pamba ne7,000 novana vangani? Ukaenda nazvo izvozvo. 7,000 novana ukaenda nazvo. Akakutakura ndiani? Akatakurwa nemushandi wapamufungire moto yapamufungire. Alright, rega tiende kuna sekuru. Zviriko here sekuru? Pindura, nditaura newe. Ndosaka ndati iwe ndounotiudza chokwadi. Zviriko here? Alright, uri kuona here pano nyaya? Zvese zvatiri kutaura panapa hazvishande chikonzero. Uya akagara akarambiwa kare. Uya akagara akarambiwa kare. But kurambiwa kwake manje kuno vanhu vari kuinclude vari mukati menyaya ipi iyoyo. Baba wake uitezvara uyu arimo mukati menyaya yekurambiwa kwake. Baba mukuru wake arimo mukati mekuyamba uyu kuti achadiwa. But pavamuramba pari wrong nepekuti havaifana kumuramba nomurambiro uyu. Chikonzero vakatora mari 7,000. 9,000 vaifana kunge vakangoti ano baba wamwana handichakudai, vakauya kutongwa sozvizvi vakagowana mari pakati nepakati sinzi vakasenza chii vese. That's all. Dai pasina dambudziko rakadaisa. Zvese zvavari kutaura navanavo vakutaura nyaya dzekurukirana nokugadzirira nokuti yaanyaya. Uri kupaona? Ndikutaura newe ndiwanda kutaura newe. Paona. Zvapanoita manje pane pauyanga hwokuti iye Tezvara uyu ndiani mukuwasha wako? Mukuwasha wako anoita uyanga panyaya iyi. Unyatsonzwisisa? Ndo zvaifana kunge dai uyu akayakwira dare nhasi achitaura kuti no ndakatora mari ndinaye pano mambo. Dai so nyaya yakanaka nhasi. Saka nyaya iyi yakunetsera kuti nyango yakatenga senda achini yoti ndinogara novana pakasununguka. Mutemo unoramba panotaura kuti vanofana kuita ma-equal rights 3:3 vowirirana. Uyu akatadza. No one above the law, hapana munhu ari pamusoro pemutemo. Saka iwe sekuru ndo pano nyaya. Wainzwa here nyaya? Ndainzwa. Ukiona sei ndikutaura newe? Bosava ndikutaura newe sekuru. Zvinoitawo here kuti tatengesa imba yedu 9,000 tanzwa makuhwa. Uri kuona nyaya iripo? Pari kunzi uyu paakauya akaudzwa nomadzimai kuti madzimai ndanzwa namadzimai kuti pana makuhwa iripo yandanzwa kuti pana pada kuita sei? Pada kutenge, pada kugumurwa. Ndo zvakataurika. Saka nyaya iripo ngatitengesei nguva ichiri papi? Ichiripo. Bonaka zvadaruka. Zvese izvozvo vanga vaita zvakanaka vatengesa, but pano nyaya ndepekuti uyu aifana kunge akati no mari ndatora. Kana dai akatora mari akauya nayo kwauri dai akachengeta asina kutenga chimwe chinhu. Iwe wakazowana kutonga uyu nhasi taidai tichimukona. Saka zvisinei tingaswere kutaura zvakawanda. Apa pakuda kuyananiswa kuti munoita marikavhari sei because pakashata. Endai panze mese newe sekuru. Vari kuya vanhu vanokuyananisai. Endai. Pari kuda. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors, and businesses
with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Skimmer Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru.